Right gang, as you say, Sarah Mundon sibling, or Conam Nunziva, Nastra Conatipane, Rumumuna Nakutora, $10 Yatinayo, $10 Yatinayo, E and it. But you have the same question, Yakutimakam Gunongota or Rongoti, right? Bebirangu non Zinigi, Kanakuti, Mufes Wanguanon Zinigi, Chete, Munta, Tofone, a partner, and it. Gangunongota Zita, Repatinayaki, Takuma $10. Sakaya's news in Rugonati. Right, pane vanhu vari pakawashapo. Right, pane vanhu vari pakawashapo. Takuona kuti pane vanhu vari pakawashapo. Tikakwanisa kuvakumbira, vakakwanisa kutiinda 10 handiti. Tokumbirawo kana one of them both states zvoita kuti nyaya yakadaro isazoende pane vanhu vakawandisa. Hatizozivi kuti munhu anozozvitambira sei. Zvakangonaka kana munhu angori munhu wako chete. Right, saka izvi ndakuenda pakawash. Ndinokumbira kuti team, ndokumbirawo mufesi one anakasununguka. Tomi isienda naye paside. Then ito itaka interview kedu Chegandi one kutuwa kuma national nintenda yere kusha ora neni Sugita say mkuru? Echipa baba di Say say Sugita say Nana Sugita say say genga Right right Dimu kuru wa graft Yes Yes Tumoro atima Sugita say say Hapa no wanu wando kwansa yere kutuwa ora na yeo Matumine I panoka interview kan dangu kuita but ndangu kuita personal vanhu zvema 2 minutes yet. Bo. Personal. Eh, zvinoda tiri 2. Yeah, personal zvinoda tiri. Don't worry, don't worry. Right, nyaya tinoda kuita iri simbo dead, handi. Alright. Nyaya iripo ndeye kuti ndine $10. Eh. $10 ika. Right. Panapa, ndoda kupa $10 on condition that ndikamba bva pane vanhu ka. Nyaya dzinozosiyana. Alright. Eh. Sanya iripo ndeye kuti imimi ndoda kubvunza ye simple question kana makasununguka. Nyaya ingori pano ndoda kubvunza ye kuti muka bebe renyu ane mwe bebe. Right, akuna muri masina mukadzi. Sanya iripo ndoda kuti imimi ndoda kubvunza ye question 1 kana bebe renyu muri serious naro. Right, itai mchimira kwa kuti mwenyasa kuoneka light vanhu vachinyasa kuona kuti right exactly. Jam first watch because $10 yangu ifana kuenda munhu achaonekwa kana sita zvekubirira. Right. Ndakubvunza bebrenyu imi munonzani mutete. Ndonzi Mkoma Charles. Mkoma Chale. Right. Zviri sese Mkoma Chale. Right. Mira tione ndipo ka phone kacho. Right. Mkoma Chale ka tudakufonera bebrenyu. Bebrenyu riri kupi? Bebrenyu riri kare chitungwiza. Rochitungwiza. Rinonzani bebrenyu? Bebrenyu nonzi Rutendo. Rutendo. Sada kufonera Rutendo handiti. Rutendo akangogona kutaura stare yenyu chete. And it. I'm going to tell a star in Bo. Dr. Pay $10 yacho. And it. Depending on the batter, I'm going to go. I don't know about sign. Don't pay, Mary. Don't worry. All right. Oh, man. $10 is not going to get to end. And it. But on condition, I so good what they wanted to say. I hope so. Right. So the same one is a good idea. So that we can eat a Imimi. But the baby got out to Guiza. Could not create food. And it. Rukuzviziva bebe renyu kuti nhasi muri Gatefield wozenda kutora ipabasa. Saka ndoda kudaiso ndoda kuti imimi tifonere isai namba dzebebe renyu kafoni ndokafonera bebe vanhu vacho vari kuita noise mano dziyo dzevanhu tinogona kuzobatirwa nyaya yecopyright. Alright, right. The challenge yatava kuita panapa ndeye noise rega tingoedza kukumbira tikumbirawo. Right, vanonga vari kunzwisisa. Taona vakomana kumashure kukamera gaone vadzimewo music yacho kana vakabvuma. Bozi. Challenge ya. Challenge ya kutonetsa ndekuti tatoshandisa sound yevanhu. Ende rinogona kuti tinetsa video redu but anyway, rega tione kuti kuti right, video ya sound ya dzikiswa rega tichiona kuti tokwanisa here kufonera. Right, right. Orega tifone matronzani baby. The brown is Rutendo. Rutendo. Sister Ruru. Rutendo. Hello. Siri say sorry ndonzi sibling. Ndogona nge ndakukutadzisa zvamuri kuita pamuri kuita mukubika bika kama nheri kudai. Alright. Okay. Alright, rega nyaya ripo ndeye kuti ndiri muchitungwiza my sister, indonzi sibling. Ndine mufesi wenyu. Saka nyaya ripo ndeye kuti ndachida kuti mufesi wenyu handiti ndikuda kumupa $10. Atobata mari yacho. Saka $10 ndingomupa on condition yekuti imimi magona kutaura zita rake.
mukango gunotaura zita remufesi wenyu tobva natomba $10 yacho otodzokera zvake kunokondinya nezvaari kuita ndaona kuti mukomana wenyu ambori muzvira. All right. Imimi munema mumbori nema face mangani my sister? Sanda bvunza mubvunzo ndoda bvunza. Right, lovely. Saka namune one face zvedu zvakanaka handiti. All right. Muface Mweta wani. Alright, mfesu wenyu anonzani my sister, tisanga pedze nguva. Magi. Mfesu wenyu anonzani. Anonzi ino. Right, no. Mfesu wandina epana apa my sister ka. Ino. No, asi ino my sister. Ndine mfesu anonzi Chale. Alo? Chale munomziva. Ndipe wo $10. Hello, ndati ndine mufesi wenyu, but mufesi wandinaye panapa anonzi Chale. Imi mati anonzi ino. Do you know munhu anonzi Chale? Kuinda makutange mapora pora. Muri kupi mimi? Sorry, ndakunyeperai kuti nini ndiri ku kuchitungwiza, but actually I'm in Hatfield. Muna Chale here. Ndipe $10 yacho ndizvi. Ndandavapa mari but ndinaye. Baby. Mira. No, mira mitaure zvenyu naye. Hello. Hello, yesame. What's gonna say go nay baby? Right, nyaya iripo ndiyekutoti. Ndiyekutoti mimi apa I think mimi zvekungodzosatada kunzwa $10 zvinenge zvapera. Sorry, ndakumbokata. Munozomufonera. Handisi kuziva kuti muchafonera Chale here kana kuti muchafonerani. But ndakanombopiwa $10 zvanawo. Asi mukoma onaika. I'm really sorry. I tried my best. Ndingovapa $10 ndizvo here vakomana. Aiwa mukoma. Matumwa here. Akutumwa nani? Sikasei mmedongo mwe. Ini ndabvunza mubvunzo uri very simple. Makasununguka izvinezvi handiti. Sorry. Makasununguka izvinezvi kuti ndatora $10 ndandavapa but it's unfortunate kuti mabeba acho amazuvano. Mari zvenyu munotora asi inini hone zvamaita kumusha wangu manje. But zviri nani matoziva chokwadi zvamai manje. I'm really sorry genga. Munogona kusununguka kuchidzokera zvenyu kunosuka mota. Don't worry. Imimi musanyanya kuwara. Inini zvanichaita ka? Tichazama kuti tofonera bhebhi renyu. Ayo tichaita kuti tosangana nebhebhi renyu. Intention yedu haisi yekupaza dzimba dzevanhu. But ndichati imimi totaura nebhebhi renyu handiti toona kuti how can we sort it out. Asi one mai apa basa pangu. Ndosaka ndatokukumbira. Bhozi ndaitira kuti imimi handiti pane vanhu vakawanda nyaya dzinosiyana. Asi one zvamanditira hatisi pavanhu asi one zvamanditira. Ai ndine ndaita here bhebhi renyu but munofanira kutofara kuti bhebhi renyu harina kuvimbika ka ritori nomwe bhozi ndaona kuti pane mari ndikataura kuti imi muri ku Hatfield anobva ziva kuti ndiani ka saa mukono in other words bhebhi renyu matongoziva kuti rine mufesi kuchitown bhozi dai ranga rangotaura kuti Mr. Chale dai matonaka. I'm really sorry. Chirega ndione kuti ndoita sei ndokukutsvagira kana 5 yekuti muchipedzisa zvenyu ngosuka mota but zvemadhiri izvi zvaramba izvi. Vanhu vakaoma.